Zinopanos, Gwamambas. Manje lapho azisetshelwa. Tiva wingi venyo vasimba. Ukuthi izitha zakho seziqinile. Vabathana. Sebebambene. Varikuya. Vayabuya. Hundo dzakareka dzaitorwiwa zvekuti vanhu vanobva uku. Motoziva kuti vana mazuva matatu varikufamba. Impisi buyile ukuzwa. Motoona vachiuya nengoro dzavo kuti hondo iya yasvika. Livabone bebuya lenqola zavo. Saka akazvinzwa izvozvo mambo azi. Njalo wakuzwa khona uku azi. Ndokubva avhunduka. Waseyethuka. Ndokubva aita munhu asina basa. Wazenza umtongela msebenzi. Zvanzi navanhu vese vakavhunduka. Twala vantu vonke vayethuka. Awuzwa kunzi vabatana madzimambo maviri aya. Sechelu kuti inkosi ezimbili sezvinhu. Ndavakatendera kuti munhu auya achikudza. Ngova sevhumela kuti omunye umuntu azokuti. Kuti baba mukuru akatengesa nzungu akaenda kuMozambiki kunganga. Ukuthi ubaba wakho mdala sehambe eMozambiki. Ndosaka usisina simba reupenyu. Kana akasvika kwauri muna January. Ukhona ofika kuwe khuluma. Achibva ati gore rino hamino tikatenga zvatinoita vasikana. Ekutshela kuti halonyaka kuloza kwenu. Zvanzi vanga vari kuMalawi. Abanye bekhona laba khona. Iwo waye mdhara waye. Kana ukauya uchiudzwa kunzi haa vanga vachirova ngoma. Imwedziwo uyu kana kuti varoda kuzorova ngoma. Iwe rega kuvhunduka. Uyu khalisi ingungu wena ungavhumeli khonoko. Uri kunzwa nyaya ndiri kutaura. Uye zvaine ngungu. Ukauzwa kunzi haiwa vari kuita ngoma kana hameno zvavazenge vachiita pakati pehusiku pamba pavo. Kana vazenge vachishedzana ameno zvavanga vachifamba vasina kupfeka iwe rega kuvhunduka wena ungaethuki uri kunzwa nyaya ndiri kutaura here uye zvaine ngukhulumayo saka usagare uchiti ndakanzwa kuti kune chikwambo kumusha kwangu so ungazihlaluse savo kuti wezvekuti kulondofeka usagare uchiti ndakanzwa kuti nenge ari kundiroya kumusha kwangu ungahlali ukhali kuti uzivane uyandithakatika usagare uchiti ndakanzwa kuti nenge hadi kuti nditenge mota Ungahlalusa sabu kuti uzivani kwathu Iwe gara uchiti mota ndinoitenga nezita raJesu Wena hlala ukhuluma ukuthi imoto uzayithenga Iwe gara uchiti ndinororwa nezita raJesu Hlala ukhuluma ukuthi uzayenda ngegama likaJesu Iwe gara uchiti vana vangu vachawana mabasa nezita raJesu Wena hlala ukhuluma ukuthi abantwana bambazathola imisebenzi Iwe gara uchiti bhizimusi rangu richasimuka nezita raJesu Hlala ukhuluma ukuthi